Vamwene vangu vanoroya. Ukaendesa mwana wako kwamwene, mwana wako anodzokorwara. Avaone matasta vanoita mwana. Avatomuda kana mwana wangu kana akaenda ikoko. Vana vedu havafaniri kutomboenda kwana amwene. Mubvunzo wangu ndewekuti saka kana vamwene variwo chete ndo vanoroya, kwamai vako havaroyo here? Saka kumba kwenyu mimi hakuna here vanasikana vachaitawo kudzimba dzevamwe? Vachanonzi ikoko kwavanenge vaenda. Kana vane vanin'ina, uri kudzidzisa vanin'ina vako kuti saka vamwene ndovanoroya, amai vako havaroye. Ngatidzidzei kuva vanhu kwavo, ngatidzidzei kutakura mutoro wekuti kana wasvika pekuti unoda kuwanikwa, vamwene ndaamai. Be there for vamwene vako, kwete kuenda kunoshungurudzana navamwene. Hapana vamwene vanoti uchingosvika mumusha wosvikotangana nekumakana newe, because hakuna zvinhu zvakadaro. Vamwene ndaamai. Iwewo semuroora, iwewo pasi pevamwene vako. Kazhinji kekuti hatichagarisana navamwene zvataiita kare zviya. Asi nguva iyoyo shomanana yaunovaona, chinotori chipo chakakomba. Chakangofanana nekuti musi uchavashaya vamwene ivavo. Uchaona kuti nzvimbo iyoyo mudzi iwoyo wadzurwa, hauchavepo zvakare. Vamwene vako musimboti wako iwowo. Vamwene vako vanofanira kufara nekudada newe nezviito zvako, kwete kuva muroora anouya ane bitterness mumusha mevamwe. Vamwene ndaamai. Vamwene havaroye. Kana vamwene vako vachiroya, kana namai vako futi vanoroya. Ndini dadaro, mambokadzi.